nekuchimbidzika ichakunda achienda Kenani yekudenga. Vauya vana baba nana amai vanoda kupinda muchikepe chinooneka sekunge chakugumburwa asi chiri kusika. Baba wedu musatitendera kuti mhepo dzinovhuvhuta dzititakanure kubva mukati mecheche yekupedzisira. Musatendera kuti mweya weruzivo rwekuda kutsvaka mhosa, tsvaka foundation kuti yakaleiwa zvisina kunaka, kuti zvitikanganise kubuda musangano renu. Itai kuti timire pakupedzesera sevakanga vari naPaul vakanzi rambirai muchikepe.